Urikuita ikweyo. Urikuita iyi. Ndizvo urikuita. Urikuita iyi. Makadii kombe. Makadini mbuya handidi kuzi makadini ndio kuita basa rekumamire mumunda mangu ndapi kumana zvene rimwe dhodhi apa. Handisini ndinotsvaga chikafu gogo. Chikafu chekutsvaka wambonditaura kuti ekezi kuzi ndiri kupinde mumunda mwenyu. Sorry gogo, ndinotsvaga chikafu chetsuro. Hapana zvori kuita. Ndinotsvaga chikafu chetsuro. Ndio uri kumamire mumunda mangu muno hakuna umwe. Wakumbirani wechipinde mumunda mangu muno. Ndiani Sorry gogo. Ndinoenda kumbira banda handati zvendaona bundo ranyanya kuwandawo zvendikati rega ndingotsvagawo chikafu chetsuro. Chikafu chetsuro mumunda mwako ere muno. Mumunda mwako ere muno. Aiwa hamusi mangu. Apa ndakumana nemadhodhi endakumana nawo. Nyambisa ndio kuti basa rekumame madhodhi mumunda mangu iwo. Iwewe ndio kuti basa rekumame madhodhi mumunda mangu. Handisini paini gogo. Uchazviona mapundo uchakwana unoenda kuhospitali zvisikarapikiba. Ndole kuise dota. Gogo handisini. Kuti unozoita ndole kuise dota iro ndasiya ndaisa zvedota ndiwe uri kumamira imomo. Gogo chandinoziya chinhu chinobata munhu waita chinhu chaizvo anenge aita zvinhu zvacho. Ndiwe. Buda mumunda mangu. Buda kasika buda. Buda mumunda mangu. Buda. Sorry gogo. Buda ndio uri kuite basa rekumamira mumunda mangu brati shit wako. Sorry. Iri wona izverinoita. Kuite basa rekumamira mumunda urufunga kuti idondere iri. Handiti rakarimwa. Handiti kurima kwendakaita. Uchazviona. Tichkach TV.